kana zvichinge zvatiomera zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvinonzi daidzai mapurisa, nekuti tinenge tichitarisira kuti ikoko tinowana rubatsiro. Asi kumhuri yandinayo nhasi muno mustudio, mwana akanga asungwa akaendeswa kumapurisa akaenda achizvifambira netsoka dzake asina kana panorwadza, asi akazobvapo ava mubhokisi arasikirwa neupenyu mumaoko emupurisa anonzi Ndavambi. Nhasi uno mustudio tina Melissa Manyepa namai vaB uyo akafira kumapurisa. Makadini mama, makadini sisi Melissa? Tiripo sister Selina. Makadini tiripo. Tiri kuda kunzwa kuti iye zvinezvi update yamira papi, B akazovigwa here mava papi, nekuda kuti patakaita nyaya mumashure nemi B akanga asati avigwa. Ya, B asati avigwa. Chikonzero takaita postmortem yechitunwe. Dr. akapindura akati zvo hapana chaati aona pamatest, hapana zvese zvaakaita pakutarisa kwose kwaakaita pamabody parts ese emukati. And then ambati ndichatora matest andichatora andichazoita, akatsanangura iye pabepa repostmortem achiti I'm still waiting for histology and textology. I mean, ndekuti dzimwe nguva language yemadokta inobva yativhiringa. Exactly. Then isusu dokta tobva tamuudza kuti isusu hatisi kukwanisa kuviga munhu, bhosi iye akatsanangura akati munokwanisa kuviga henyu munhu nekuti ndapedza, asi pamaresults asara iwawo ndooga, haanawo chakaipa anogona kuzobuda chero maviga munhu. Isusu takati munhu hatisi kukwanisa kuviga sefamily. Uyezve dokta akatsanangura akati pagumbo rekuleft paakaita postmortem akatsanangura zvakati gumbo rekuleft raB rakarohwa zvakanyanya, rakarohwa rikableedha zvakanyanya, kuri kutsanangura kwaDr. Jamangwe. Asi isusu tinoona kuti kana munhu ashaika, postmortem ndo chekupedzisira chinotitsanangurira kuti hama yedu yafa nei. Kunyangwe dzimwe nguva totoona munhu anenge anzi uyu atsikwa nemotikari anotonzi ngaaende kupostmortem vaone kuti chazoita kuti afe chii. Saka mimi kuti papa postmortem maviri ese yaya haasi kutaura kuti B afa nei. Yeah, pa cause of death hapana chakanyorwa, pakangotsanangurwa kunzi tamirira mamwe matest achazobuda avachazonyora mufailo rimwe ravachazotipa pachazobuda, ndo pachabuda maresults and vakati mapics tatora zvichazobuda pachabuda maresults ose. Ndo patabvunza dokta kuti amukwanise here kutitsanangurira kuti munhu uyu akaita sei, akafa nei. Dokta vakatsanangura vakati inini kurohwa akarohwa, asi handikwanisi kutaura ini nemuromo wangu kuti chauraya munhu chii, nekuti handisati ndapedza zvose, saka handigoni kutaura nemuromo wangu. Pamutemo wangu sadokta handitenderwi kutaura izvozvo kuti chauraya munhu chii kana ndisati ndapedza kunyora matest mapapers. Zvichireva kuti dokta ari kuti iye haasati vanyatsopedza. Pane zvimwe zvavada kuisa here pamushini? Ya, iye sekutsanangura kwake ari kuti nini pane zvakatesta zvemukati pamabody parts emukati, ndo zvaari kuti kana ndichinge ndapedza izvozvo then ndochizoburitsa maresult ese akakwana. Saka isi takamubvunza tikati saka achazobuda rini tiri parire nyato, akatsanangura iye akati inini ndinoita after 30 days, but sekuti nyaya iyi nemamiriro yakaita ndokunongokupewa 1 week. Saka 1 week tanga kuverenga kubva Monday nezuro. Saka tisukuziva kuti 1 week rachona richazoperera papi, and uyezve iye kutsanangura kakati inini chimbondimirirai nditi basa rangu sadokta, musandipe pressure. Ndofunga iye zvine zvinhu zviri pamwoyo yevazhinji varikuda kuziva kuti mupurisa wekurova B akazobatwa here, Inspector Ndavambi vakabatwa here. Havasati vabatwa nekuti hatina patati tanzwa tsamba kana ko inobva kupolisi ichitaura kuti Ndavambi abatwa, asi pane dzese dzatiri kuverenga even pamafoni, pane dzakanga dzanyorwa nevakuru vemapurisa
dzekutsanangura idzo dzichiti Ndavambi ari kutiza. Asi isusu semaonere edu tichizviona ari kunzi ari kutiza, asi haana kwaari kutiza kure kwaari kuenda, nekuti maitiro azvitona zvakaita tongoona toga, nekuti vangataura kuti ari kutiza but kutsvakwa chaiko tisati taona kunyatsotsvakwa kwake kutanga akatotiza pamhazo iwaya avanyorwa tsamba kubva kuna vakuru vemapurisa. Ngatitarisei mimi pamakaenda kunomangara kupolice station kunotaura kuti tauya panapa, hanzvadzi yangu yakatorwa asi yazobva amubhokisi kupolice station nezvese zvakaitika. Mapurisa vakazvitora sei? Vakakubatai sei muchitanga kutsanangura nyaya iyi? Ipapo pekutanga ndakatanga nokuenda kuna Vanyati. Vanyati matambiro avakatiita akandifadza zvakanaka, nemashoko avakataura ipapo vachitsanangura ivo vakatsanangura zvakanaka, uyezve maitiro avakaita nekufona kwakazoita vachifonero vamwe tiripo vachivatsanangurira kuti zvaitwa izvi pamutemo wangu ino wamazera ndozviita pamutemo wechipurisa hauko, vanhu ivavo vanofanira kusungwa. Mashoko aya akandifadza. Chisina kuzondifadza ndechekuti vaiudzwa vachiona kuti vaiti basa iri ndo pane vandiri kuona kuti ndo vasina kufambisa basa iri nemazvo, nekuti dai panguva iyoyo pakataurwa naVanyati vachitsanangura kuti vanhu ivavo vauraya munhu ngavasungwe nhasi, vanofanira kurara vari muchitokirisi, ari mashoko aVanyati. Dai zvakaitwa saizvozvo vanhu ivavo vakashanda vachishanda zvakanaka zvisina udzvinyiri kana kuda kutsikirira nyaya. Ndavambi kutaura kuno kwangadai asina kuti zangadai akabatwa sezvazviri. Saka ipapo pakutambira kwatakaitwa naVanyati takatambira zvakanaka. Kana patakaenda kuHomicide vamwe vaitibata zvakanaka, asi pane vamwe vatakaonawo hedu maitiro avo vavaiita vairatidza kuti nyaya yaNdavambi iyi vakanga vatoipirwa kudhara vaiiziva, asi ivo vaiva vari pakurwisa kuda kuitsikirira pasi. Papolice station yega yega pana officer in charge. Uchiudzwa iwewe kunzi B ashayika, Ndavambi akanga achiripo ipapo pastation ipapo, officer in charge vakati kudii? Vari kuona munhu iwe uri kutaura kuti hanzvadzi yangu yakarohwa pano. Chii chakaitwa naofficer in charge Ndavambi achiripo pastation apa kurohwa? Chakaitika ndechekuti ndichisvika paruwa Ndavambi ndakamuona aripo achimhanya nemapepasi ake aaigadzirisa. Ndakatorwa inini mamwe mapurisa kubviswa nekamuka ofisi ndichiendwa nini muofisi yaofficer in charge. Officer in charge vachizonditsanangurira Ndavambi aiva aripo anga asati aenda. So pakutsanangura kwandakaitwa ndichizoudza officer in charge kuti saka kuroti hanzvadzi yangu aurayiwa pano, afira pano nekurwa kwaaitwa. Officer in charge havana kukwanisa kunditambira zvakanaka ipapo, pakandirwadza kusvika pokupedzisira, nekuti kudai handina kuita kufungidzira. Pavakandiudza kuti afira pano handina kuita kufungidzira, ndakabva ndatotaura ipo varipo kuti hanzvadzi yangu aurayiwa pano, akatorwa nezuro naNdavambi. Ende zvavakaita zvakandiratidza kuti nyaya iyi vanga vafanira kutoifambisa mapepasi kudhara, ini ndisati ndasvika paground. Yes, officer in charge vakanga vasingazivi kuti inini havana kuudzwa chokwadi kuti inini ndakanga ndiripo pakarohwa hanzvadzi yangu, asi chokwadi sekutaura kwandakaita kuti saka kurohwa kwakaita panapa vangadai vakatambirawo chokwadi because Ndavambi panguva yaakanga achiripo. Ndichipedza kuudzwa mashoko iyoyo ndichifona Ndavambi ndakagara naofficer in charge, yakanga yatodzimwa, yakanga isachatoiti, yakutoti call forwarded. And officer in charge havana kukwanisa kugara neni pasi kuti ndinyatsovatsanangura vateerero mashoko angu andiri kutaura inini kuti hanzvadzi yangu arohwa pano. Vakanditaura vakatiti Melisa, hanzvadzi yako bhodhi takuendesa paririnyato pachiitwa post-mortem. Inini kana uine zvizhinji zvauri kuda unozondifonera nawo ndakumbomhanyira meeting. Ndisingazivi kuti meeting yavaimhanyira inge yakakosha here kudarika zvinhu zvakanga zvaitika mumba mavo, toti papolisi mumba mavo, nekuti ivo ndo mukuru akanga aripo. Vakaenda vakanoatenda meeting yavo.
zvakapa kuti nini ndizova nemacomplaints kunyatsona kuti panapa pano ndinawo ndokwanisa kuudza nyaya zviri nani ndiende kupiji kuna vanyati ndinotsanangura ndiri against polisi yavo. Wakataura kuti makatsanangurwa kunzi B akarwara vakamuendesa kuRuwa Rehabilitation Center. Imimi makakwanisa here kuenda kunokonfemawo zveshuwa kuti akaenda here akasvika kukliniki kwavari kutaura uko? Isusu takasangana nemubvunzo iwoyo. Takabvunza mubvunzo iwoyo kumapurisa tichiti imimi muri kuramba kuti munhu haana kufira maservice, because isusu sevehukama sefamily taitaura kuti hazviite kuti munhu anofa kurehab inini pandinozoona bhodhi ndinozoionera bhodhi yaapa apolisi and hazviiti. Ivo vakandipindura vakati zvechokwadi bhodhi yakaenda parehab, munhu akaenda parehab akabvazonofira parehab. So vakazoti ivo vachiita mainvestigation kutuma ainzi anofanira kuenda ikoko ndevachikirema museji ndiye achafanira kuenda ikoko kunoita mainvestigation ikoko kurehab kuti anzwe zvechokwadi kuti munhu akasvika ipapo. Saka inini nemaonero angu inini and ndichiziva zvimwe zvakanga zvichiitika ipapo kurehab hungu vachikirema vanogona kuenda vosvika udzonzi munhu akauya panapa. Zviri zvekutengana pachavo nekuti takatarisa even nyika yeZimbabwe iri kutsanangura yeti hakuna zvakadaro kuti munhu anonzi anoenda unofira parehab then ozongoburitswa just like that ndokuti ototi munhu kana kuti manesi ipapo parehab ungoti munhu ndakumuditsa. Inini ndozonda ndinoonera munhu papolice station ipapo isusu hapasi kutijekera. Mainvestigation ari kuitwa navachikirema kubvira even iko kurehab kwachona kuri kunzi kwakaendeswa munhu vanofanira kuburitsa chokwadi chakajeka. Ngavaregedze kuda kutitsikirira kana kutitsikirira nyaya because zvinhu zviri pachena kuti munhu uyu vakamuendesa, kana vakamuendesa kurehab vakamuendesa atofa and vakasvika vakarambirwa kuti munhu uyu hatikwanisi kutambira munhu angofa and afa nei because tinoda police report. Havana kukwanisa kumutambirwa because anga atofa, vakadzoka naye paruwa pavo. Nekuti inini ndichisvika ndichizoona bhodhi ndikaona bhodhi yairatidza kuti ine nhunzi dzakanga dzichitendera pabhokisi dzichimhara bhokisi kuratidza kuti munhu anga asiri kuhospital, akanga ari akararapo usiku hwese hwaakashaya akatorara ipapo kunze kwakaedza akaswera until kuma1 o'clock kwandikaswera ina ndichizosvika ndichiona bhodhi iripo. Ngatimboonai murume ariwo mukati menyaya yoyeyi anonzi Ramaphosa variko here iye zvino izvi? Vakasvikawo here kumba kwenyu kuzobata maoko? Chii chiri kuitika naVamaphosa? Vamaphosa variko, vari kuratidza kuti variko because kana takatenderera kuseri kuya tinotoratidza kuona kuti pano pamba pari kugara vanhu varipo vari kutombosvika nemotikari yavo ende tichitombosangana navo murodhi vachifamba vachidhiraivha havo motikari yavo hapana anotaura navo. Havana kana one day ravakamboyo kuzobata maoko. Takambosvika pakuti kana dai zvaibvira vari munhu wokuti munhu anotya vangadai vakaenda kupolisi vakanotsvaga kwokupotera vakauyawo vaine kana mapurisa 2 pamba vakasvika vakabata maoko. Zvingadai zvakatova cheneso at least zviri nani but apa munhu wokuti anoratidza kuti anotisa. Ndakambovafonera ndakavati Vamaphosa ndichakupai 200 yenyu yamaida inova yekaurayisa bhiri. Vakatsanangura vakati handisiri ini ndakamuurayisa. Ndofunga ndobva vakata foni. Vamaphosa vakafonerwa namama vachinzi ndokwauya kuzotora mwana wangu pamba kuti azonoruwa kupolisi. Vamaphosa vakada kuramba kuti havasiriwo, vakauya vakaita sei vakamutora. Saka dai ipapo mapurisa atibatsirawo pana Vamaphosa nekuti pamutemo tinoziva mutemo, hatizivi yese but pakuziva kwedu isusu kwatinoita Vamaphosa nemupurisa wavo Ndangambi toti ndewavo hasisiri wedu nekuti ivo pavakaenda kanomutora airatidza kuti ndewavo. naNdakambi vakauya pamba vakashandisa motikari yaVamaphosa vakauya vakatora bhei vakaenda naye. Zvinhu izvi zvakanga zviri mumaoko epolisi epaRuwere.
nekuti motikari yakawenda yavamaposa ende vamaposa vachona vanofanira kuti vatorwewo vabvunzwe kuti Ndavambe uyu vakanga vamuwanipi. Vakaenda here papolisi vachinoripota nyaya yavo ndobva vaudzwa naofisa inchaji kuti aiwa unofanira kuenda nemupurisa uyu Ndavambe, kana kuti vakaenda vakanosangana naNdavambe wavo parodhi here vakaudzana kuti aiwa inini ndine munhu wandoda kuti undibatire undirovere munhu yeuraya. Ndomashoko atida kuti tinzwewo kubva kune ivo vamaposa vachona tivabvunzirwewo nepolisi, nekuti izvezvi vakangonyarara but ivo ndo vakauya naNdavambe pamba vachitora munhu. Ipapo vanofanira kutijekesera. Uye tikatarisa kana vari kuti ivo vakaenda vachinoita kuti vabirwa, kutsanangura kwawaita ivo ndo vakanga vati ini ndiri kuripira mari, zvichireva kuti vakanyepawo zvakare kumapurisa. Inova mhosva kana uchinyepa kumapurisa kuri kuti vakaenda kumapurisa. Ya, vakanyepa nekuti pandotaura kuti vakanyepa, inini ndichizoona bhuku raitaurwa naNdavambe, mari yavakabhadharwa haisiro mari yakanga ichibuda mubhuku, kureva kuti ivo vane yavo mari yavakanga vaedha ipapo. Iko zvino izvi mapurisa vakatoburitsa statement yekuti Ndavambe ari kutsvagwa. Asiwo zvakare mupolice report imomo makanyorwa kuti Ndavambe achasungwa oendeswa mudare redzimhosva, asi achatongwa nezvinhu zvinenge zvabuda pakuongorora kwemapurisa uye nezvinenge zvabuda mupostmortem. Mungati here mimi ndo zvimwe zviri kukusundai kuti muti hatikwanise kuviga B kana postmortem iri kunyatsotaura kuti akafa nei isati yabuda? Ya, papostmortem kana isati yanyatsotsanangura kuti B akafa nei hatikwanise kumuviga B. Uyezve inini nemaonero angu handiri kuzviita even kubvira nepostmortem yekutanga kweyakabuda ichinzi B hapana chakamuuraya. Inini ndichiziva kuti B akabva pamba achifamba akaenda kupolisi akazonofa pasina kana even 2 days, asina paarwara. Patanzwa isusu kufonirwa sehama yake kunzonzi Melissa kuno B arwara. Postmortem yobuda ichita kuti hapana chataona. Isusu hatikwanise futi kumuviga B. Isusu yatete chingoziva ndechekuti B wedu isusu ari kupolisi. Postmortem dzaitwa idzi nedzimwe dzekuti kana kuri kumberi tidakutora dzimwe muri kubhadhara here? Pane yamanzi muchabhadhara here kana kuti zvese izvi zviri kungoitwa nestate? Isusu hatina pavatitsanangurira ivo kuti vakuda zveimwe postmortem. Pane dzaitwa sofa ndo istate iri kubhadhara, but tisingazozive zvekumberi kuti imwe postmortem pane imwe here ichazotsanangurwa nzi yakuda kuitwazve here. Asi kunyange vakatsanangura ivo vachiti pane imwe yakuda kuitwazve, isusu pamapostmortem tanoita ndochokwadi, nekuti hatizivi kuti inenge yapostmortem yipi yemhando yipi yaunenge wakubuditsa ichazotibuditsira chokwadi chinodarika chiri pachina. Nekuti already Ndavambe ari kutiza, and besides kuti ari kutiza, inini pachezvangu nemaitikiro akaita zvinhu already ndiri postmortem bhozi ndiri kutozviziva zvakaitika. Mapostmortem aripo izvi zvakaitwa kana vakazoita mangu akangobuda achitaura kuti hapana chaaona, toziva hedu kuti madoctors aya vari rimwe chete naNdavambe, ndozvazvinenge zvichireva. Nekuti postmortem timo ine inofanira kutibuditsira, inofanira kutijekesera. Asi ikazotaura iyo kuti hapana chavari kuona, isusu takaona munhu akarohwa ane mavangamiri wese uyu, tikuona B ane mavangamiri wake. Inini ndakaona asati afa achibuda ropa mumiro, zvinoratidza kuti arohwa, ende zviri pachina kuti arohwa. Ozonzi afa postmortem yotaura havina chairi kuona, kureva kuti Ndavambe anenge achinzi haana kuuraya, ndo zvazvinenge zvoreva. Saka isusu hedu mutemo wedu nekufemili kwedu handifunga kuti tingatende kuviga B. Mama, tinoziva isusu kuti kana rufu rwauya vamwe vanoti runodhirena energy mazuva akanga awandisa kubva musi wa27 musi washaika B
kusvika nhasi ndi10 June mwana haasati avigwa. Chii chamurikuda kutaura kune ivava vari kuita zvemapostmortem, kune vemutemo, kuti zvichida mukakwanisa kuviga B mukwanise kuwana closure? Ichokwadi. Mazuva awanda zvokuti handisi kukwanisa kurara hope nekufunga kuti zvichasvikepi. Uye chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti B mafiro ake akaonekwa B nehanzvadzi yake achirohwa. Uye zvakare patakaenda kumapurisa tichivataurira nezvandavambi panguva yakatanga nyaya iyi, ofisa inchaji vakanga vachitaura kuti hatisati taakupa Ndavambi mhosva nechikonzero chokuti hatizivi kuti ndiye akamuuraya here. Iye akaonekwa achirova mwana wangu. So handichisina kana simba kana kudya cheko handikwanisi kudya nechikonzero chokuti ndinenge ndichifunga kuti mwana wangu so ari papi. Chimwe chinhu chiri kundirwadza ndechekuti Ndavambi kutiza kureva kuti ari kutochiziva kuti ndakauraya. Postmortem iri kutaura kuti haisi kuona chakauraya munhu. B akanga asinganwi doro. B akanga asingatomboputa kana fodya zvayo. B muupenyu hwandakabvira ndichimubereka kusvika azosvika kunzi afa, haanombobvira akagara kana muchipatara kana 1 day. Yekuti ndakamboitawo mazuva ekunomuona ari kuchipatara kuti arwara. Kunze kwokuzongonzwa kuti mwana atorwa nemapurisa, mwana atofa. Zvinova zvinhu zviri kundibata zvakanyanya, zvokuti ndiri kushaya kusaziva kuti ndoita sei. Baba vaB vakashayika 2013. Ndakazochengeta vana ava vari vadiki kusvika vazokura. B ndiye akanga ari muchengeti wangu inini, ainditumira mari yekurima. Kumba kwangu kune vamwe vana 2 vaiendeswa kuchikoro naB. Iko zvino zvandichisina vanhu ivava vachakwanisa kundiitira izvozvo. Zvinova zvinhu zviri kundibata zvakanyanya. B zvaakafa iko zvinozvi, kana ndakafunga kuti ndinomuviga, handina kana chekumuvigisa B, handina kana mari. So mazuva atagara tiri pamba paMelisa kusvika iko zvinozvi hatichisina kana mari, zvokuti kana taakuda kutouya kunyange kuno kutauni tikutotanga tabvunzana kuti toita sei kuti tiende. Hatichisina kana mari. Kana vanhu vanga vakaungana vaidya vese nazvino vachiri kudya chikafu ndechekutenga. Hatichisina kana mari. Saka handizivi kuti toitawo sei nezvakaitwa nemapurisa. Havana kana chimwe chete chavari kukwanisa kutibatsira nacho iko zvinhu, asi B akafira mumaoko mavo. Saka handizivi kuti ndoita sei pane zvakaitwa nemapurisa. Sisi Melisa, mashoko amungade kutaura kumhuri yeZimbabwe. Tanzwa isu mumashure muchati pamakaenda kuna Vanyati makanyatsoona vachikubatai uye vakakubatai zvakanaka uye vakakubatsirai, asi mazoenda kune vari kuZasuku hamuna kufara nezvavakaita, uye nanhasi hamusi kufara nezviri kuramba zvichingobuda kupostmortem. Zvamungade kutaura kuti zvinokwanisa kukubatsirai kuti nyaya iyi inyatsotambwa zvakanaka uye kuti B azokwanisawo kuzorodzwa? Inini chandiri kuona kudai zvaibvira vanhu Vanyati vatibatsirawo ipapo nevamwe negrupu ravo rese ravanotungamirira ravanoshanda navo, vakwanisa kutibatsirawo isusu bhosi izvezvo nguva yareba mwana asati ambovigwa. Ende uyezve kana tikada kuti isusu kufamily kwedu tikwanise kuita macontributions tivige B, tunoita sei? Tinokwanisa kumuviga, but achasara achitarisa mhuri yaB kana kuti achitarisa mama wangu ndiani? Ende uyezve nyaya yongopera here? Dai vari vamwe vangatibatsira vaviga munhu wavo avauraya naNdavambi. Ende chinonyanya kurwadza ndechekuti Ndavambi haana kurayira B kwavifudza mombe kana kuti kupi kana kuti kusango. Ndavambi akaurayira B papolice station, and police station haisi kambani yababa vaNdavambi. Notovi tingangoti ndokwatinobatsirwa isusu ihurumende.
but kana ivo vachiona nyaya yakafanana neiyi Ndavamba vachiona atiza, isusu hapana rubatsiro rwavanokwanisa kuita. Kana kuti vatoudzwa kuti vari kurongei pane munhu wavo Ndavambi ndiye atiza, okay tazvinzwa kuti Ndavamba atiza, but chatiri kubatsirwa nacho ndechipi kuti munhu wachona avigwe? Hongu postmortem ichabuditsa maresults kwawo atiri kutaura isusu. Kana ikabuditsa kwawo atiri kutaura isusu, hatikwanisa kumuviga isu bhiyo wacho. Ivo vakaona vakataura vakati zvechokwadi Ndavamba akauraya, handiti and already ari kutiza. Saka poitwa sei? Nekuti Ndavamba haana kurayira bhiyo kumumba, akamurayira pakembi papolisi, and polisi yacho ine mukuru aripo, iye mukuru ane vakuru vake, vakuru vachona navakuru vavo. Chizosvika pana Vanyati handizoziva hawo kugroup race iyi, asi vari kutiwo kudini nyaya yachona iyoyo, kuti okay Ndavamba ari kutiza, kana nhasi vakamubata vari kuti kudini hazvo, bhi tiri kumuita sei, tiri kumusiya ari mumochari here kana kuti tiri kufanira kumuradzika tinomuviga? Ndopandine mubvunzo ipapo. Vavakidzani venyu vagari vemudhamafosi muri kubatirana navo sei? Pane zviri kuitwawo here nevavakidzani zvichida pamwe kuuya vachitandira nemika kuti kumboenda kunotaurawo nemapurisa, kana kuti vemachechi pane vari kumbouyawo here pamusoro penyaya iyi? Ya, vagarisani vekwedu kudhamafosi vari kuuya zuva nezuva ende vari kubvunza kuti zvave papi. And vagarisani vekudhamafosi vedu vese vatakagarisana navo mudhamafosi vane complain about maposa. Sei maposa tikuramba tichimuona iye arimo mukati menyaya idzi? Maposa isusu tikurwadzwa nekumuona kwavari kuita ivo vachimuona achifamba, zvinhu zviri kuvarwadza. And vari kuzoti maposa ndiye honzeri akakonzeresa zvese zviri kuzonotorana naNdavambi kuti auye azotora bhipu kuti vaende vanomuuraya. Vanhu vari kurwadziwa every time vada kuzoti zvapapi, zviri kufamba sei? Vanouya kumba vachisvika vachiungana, tiudzei kuti zvafamba sei, zviri kudii zvese. Vamwe vachitopa makomendi panenge pagonekwawo, sepane tsamba yakabva kuna Vanyati yakanyorwa yatakaona pamaningirani mumafoni. Iyoyo yakafadza vazhinji vari mudhamafosi kuti aiwa apa pavatonga zvakanaka, zviri kuratidza kuti vari kushanda zvakanaka. Asi sivo vachiri necomplain vanhu vari mudhamafosi kuti maposa tiri kumuona. 2, vashandi vangu vanoshanda naVanyati nyaya iyi vakanga vachiziva, asi kuti vakaregerera nyaya iyi kusvika muningiri Ndavamba akunzi ava kutiza. Havanokwanisa kuiteverera nyaya yekuti vanyatsoona kuti zviri kutaurwa ndezvipi zvechokwadi. Dzamara Ndavamba anyatsozvaona kuti chokwadi chakuda kubuda pachena, ava kutiza. But panguva yese Ndavamba akanga aripo, hapana kutiza kwaakanga aita. Vanhu vazhinji taitomuona mafoni ake achitoshanda achitoita sevanhu vazhinji vachimufonera, but now zvakuratidza kuti akatochinja nhamba, haachatoshandisi nhamba idzodzo. Saka Vanyati vanenge vatuma vanoshanda navo vana vavo kuti endei munoita basa iri. Vazhinji vachiona vochiregedza kuita basa iri nemazvo, voda kutsikirira nyaya. Zvinhu zvinotinetsa isusu, tinoramba tine makomplain. Vakuru vakati mhosva hairovi. Takakwanisa zvakare kutaura nemukuru wemapurisa Komishina Paul Nyati. Avo vakati mhosva hainei kuti yaparwa nani. Kunyange uyu ari mupurisa wake, mutemo uchaita basa rawo. Uye vakatorilisawo statement yekuti Ndavambi ava kutsvagwa. Iko zvinezvi patori nepicture yaiye Inspector Ndavambi yakatonyorwa kunzi wanted iri kutenderera. Tinotaura kunyange kwamuri ikoko, kana mukakwanisa kuona murume ari kubuda papicture iri kutenderera iyi, ivai munotaura mapurisa ari pedyo nemi. Nhasi uno mustudio tanga tina Melissa namai vake vanova mai vaB uyo akafira mumaoko emapurisa epaRuwa Police Station. Murume akatora B pamba mushure mekunge pamboitiko nyaya yekuti pakapatengwa nemari dzechidhura. Iye mupurisa uyu akasvika akarova B, akatorova zvakare nehanzvadzi yake. Murume uyu
akatiza. Postmortem dzabuda dzese mbiri dziri kuti hadzisi kuziya, hapasi kuoneka kuti B akafa nei. Unova mubvunzo wekuti unosiya tese takakatyamara kuti sei postmortem kaviri kese pasiri kuratidza kuti munhu ashayika nei. Uyewo kune mapurisa chikumbiro chedu, nekuti tinoziva kuti imi ndimi munofanira kutichengetedza. Chikumbiro chedu kuti kunyangwe pamunenge muchiita basa iri muve munoita basa nemazvo. Kuvagarisani kana takagarisana ngatigarei zvakanaka semuvakidzana anonzi Maposa uyu. Dai kuri kuti akaziva kuti uyu muvakidzani wangu ingadai zvichida nhasi uno tisiri kuchema zvatiri kuita mwanakomana akashayika B uyu akasiya mudzimai aine pamuviri pane 6 months. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.